Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano pa Zim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguta kukutendai netsigiro yese muri kutipa tikuona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare. Sekuziva kwenyu nyaya dzatinombotaura nezvadzo kana dziri nyaya dzine zvekuita nenyaya dzema spiritual kunyanya isusu hatizonyatsonzwisise sekuziva kwenyu ininiwo zvangu ndimbori mutori wenhau asi kana tauda kunzwisisa nyaya idzi tinodana Apostle Mona Lisa. Chavakanakira ndechekuti vanenge vaine vanhu vamunoti vanenge vaine matestimony kuti vati aiwa musazofunga zvandinge ndichitaura ndinge ndichigopaumba asi pane vanhu vanenge vaine matambudziko avanenge vachisangana navo. Muzora nhasi ndina mama vandakagara navo pano vanonzi Amai Tadiwa. Vanoti ivo zviro kwazvo kumachechi vazhinji tungoenda hedu asi tinenge takatokejwa. Upenyu unotanga kuchinja, upenyu unotanga kuoma uri muchechi uchitobvisawo zvegumi paunofungidzira kuti upenyu wava kutambanuka asi ndo pazvinotanga kuomera. Mama makadi tiripo hedu makadiwo zvirikutonishamisa kana muchiti kuenda kuchechi zvinogona kutanga kuoma usingazvifungira apa stage toti ukaenda kuchechi ka ndoko unogona unoita sei kunosunungura kuri sei kumba kumba kuri nani svako tasangana kapano pa Apostle ndisvosvo hatasangana panapa. Dambudziko mama rakakuunzai pa Apostle Mona Lisa rakamira sei? Ini zvaiitika upenyu hwangu hwese ndofunga kubva ndichikura ndakangokura ndiri munhu kuti takakura muimba yekuti kwainamatwa takangokura tichinzi kuchechi kunoendwa machechi takachinja hedu tikasiyanisa machechi asi kunamata taita se tainamata ende ndiri seni ndofunga machechi ese andakanamata I was part of leadership machechi akawanda kusvika ndazoenda pachechi yandakaenda itoriwo chechi yakatokura kura I was a leader as well but uri kunamata uri kutsanya unosvika pakuti zvinhu zvinodona ugoendawo kumafundisi kuvhunza kuti chiko chiri kumba chaita kuti zvinhu zvidone kudai unozwa kunzi maybe chegumi hausi unyatsobvisa you're not a faithful tither zvinenge zvichingotaurwa machechi but utozosvika pakuti unoti kuti ndipe chegumi ndofanira kunge ndine chandinacho 10% of what I have my income handisisina income yacho kutoti ndipe but unenge uchingonziramba uchita sei uchipa zvokuti unosvika pakuti unoti handisisina ndatoomerwa zvokuti unotozoona kuti takutotadza kana kutenga chikafu mumba kutoomerwa zvokuti unosvika pastage yekuti muupenyu hwako wanga usingambofunge kuti unosvika pastage yekuomerwa pakudaro. Inini ndakapasvika pati uchitonamata uchitotedzerawo maprinciples acho anotaurwa kunzi pray fast give. Inini I've been down that road. Ndakasvika pakuomerwa zvekutodaro. Nazo mama muchiti makaenda kumachechi akasiyana siyana zvinhu zvairamba zvingodona here muchiti ndifunga panapa hapana zodzo rakanaka moenda futi pamwe zvaifamba sei? Unenge uchiti ukaenda unenge uchizoti ndikuda kutsvaka kumwe kunogona kungoitawo zvimwe zvongoita partly wombofamba zvomboita kunge zvadonha waenda pamwe zvoita kunge zvakupromisa zvodonha futi but pasina chauri kunyatsoona kuti zviri kunyatsoti ndo zvaiitika kwandiri. Toenda pachechi ndofunga ndoya muri zvezvi kana kuti yamapedzera kuenda izvezvi yamati ndofunga ndaita give up. Chi mama chakanyatsokuratidzai kuti zvinhu zvaimbooma hazvo kumashure uko ndichimbochinja machechi but iko zvino ndikuona kuti zvinhu zvatowesi. Inini muupenyu hwangu kana iri mari zvezvekuti zvinonzi zvinhu zvakaoma mune muchingotaura kuti zvakaoma pamwe pacho mune muchita jemane wadya unenge uri munhu kuti unenge uchitodza kuti chero ndikanzi ndaomerwa asi mumba ndine certain amount yemari yekuti handishayi uri kunzwa wozosvika pastage yekuti hausisina kana mari yekuti wakutoomerwa kuti unobhadhara rent ofuchi waiziva kuti iwo kana wakaomerwa landlord anouya achikukumbira kana kuti ndipe 2 months in advance ndine program ndiri kukumbirawo mari you could afford kupa wosvika pekuti ozoti hausisina ndo zvakatosvika pandiri pakutozoomerwa kuti unogona kutoita 2 months dzacho usina kutobhadhara rent zvazvisingaitiki ndo zvakatoitika kwandiri zvokuti even ukaudza vanhu vanogona kufunga kuti uri kunyepa kuti handina mari because they know you before. Chii mama chinonyatsoitika ndimuri kuleadership yekuchechi chii chinoitika zvekuti ukaudza munhu kuti imi veduwe handina kana mari even hama dzedu tingati dzimwe dzedu dzitori muHarare dzimwe dzedu dziri kumusha vakafona naiwe imbondipawo mari vati imi zvinhu zvakandiomera haminoti iropa remari here rinenge rakakuteera kana kuti chii chinoita kuti vanhu varamba kuti
imi mati amuna chinji muchashaya mari here. Amini kuti chii chinoitika kuti vanhu vatorambe kuziva kuti iwe hautorina apo wakatoomerwa. Pamwe ndizvo zvamamuchetaura kuti ropa remari, pamwe lipstick yatinenge takangozora yatinobva yavhara yekuti munhu akaona waisa face powder nelipstick obva atofunga kuti ari kunyepa. Bosi totombosangana nemascenario ekuti kana even mbavha ikaba handbag remunhu ane lipstick nechichi inogona kutema naye kuti isewo zvimwe zvinhu zviri nani. Apiwe unongo chitofamba uchitoita kunge munhu ane mari dzake. Handizvozvo. Mama, takatarisa panhau yamataura kuti zvinhu zvakatanga kudzika muri muchechi. Apa munotopawo mataitsi, munotobhadhara kukanzi kudendo wakati mufundisi oistendi oichakati. Makambosvika here panguva yekuti makanotaura namufundisi kuti nekushanda kwese kwandinoita muchechi munomu, why zvinhu zvangu zviri kutodzika? Aiwa, hakutaura ndakataura. Hakutaura ndakataura. Vakati chii? Unenge uchingosimbiswa namata watowo padhuze. Namata watowo padhuze, but uchinzi wapadhuze asi uchitoona zvitoramba zvichitodzika. Imi mama ni nguva yakareba sei muri muchechi? Iyi chechi nanganani about 8 years ndirimo. Saka zvinhu zvaitongodzika hazvo everyday murimo chete 8 years muchingoshingirira zvakuda kusvika. Zvichindofunga gomba rikadzika ndo pandichanyatosimuka. Usingazoti uri kutoramba uchidzika uchitoenda pasi. Ndofunga mazuva apfuura ndakambotaura naapostle. Vakanditi unoona kuti chiEliza chinoita kuti vanhu varambe vari machechi semakoramba kutaura 8 years. Zvinhu zvichiramba zvichidzika everyday. Inyaya yekuti vanhu vane zvinhu zvavanenge vachiona muchechi. Zvandoona kuti izvi zvichiri zvechechi here kana kuti zvane makauts mukati. Imi pane zvamaiona here muchechi zvamaiti izvi takungoitawo heduka but unenge uchingoona but unochiti pamwe ndiri kuona zvisiri izvo kana kuti zvinoto zvimwe zvinhu tinenge tichitoona pamwe kunenge kuri ndingati kuita seiko kubitirwa kuvharidzirwa kuti haugoni kunyatsosarukirwa kuti uone kuti but this is wrong. Because izvi hafaniri zvati kuchema kuti unenge uchitochema kuti mari handina, but uchichema kuti mari handina kuchechi kwacho ikokoka uri kutodona zviri kutooneka kuti zveshuwa zvinhu zvakaoma uri kutodona. But kana kuine mademands emari unenge uchiti uchibva kumba unoenda wakaremerwa uchiti kuchechi ndichaenda ndonoturwa mutoro, unobva uine stress wese because uchaudzwa zviri kutodiwa kuchechi ikoko zvine mari futi. And sometimes unosvika pakubhilivha kuti you will be made to believe kuti nekuti hauna kubvisa mari yechakati ndosaka zvinhu zvisina kufamba. Ofuchi zvinhu zvacho zviri kuramba zvichiita zvichidona. Zvinoitika izvozvo. Ndimi mama maitadiwa muri kuma-leadership. Ndimi nemito dzakaisusu vedu vekumabhenji vaiva vanonguva vachienda kumba kuti aiwa asikana mari ngadzibviswe. Mufundisi wauda mota nyowani mavhira ava achaita asikana mari ngadzibviswe. Imimi simba iri mune muchiriwana kupi? Imi zvezvi kutodona mukutoona kuti hapana zvatiri kuita. Pamwe pacho even leadership inenge ichitoona kuti zveshuwa maybe pakati pavo ma-leaders vanogona kunge vachitotaurirana kuti but zvinhu izvi but handisi kuti inenge iri fiye yekumusoro here yekutyawo vakuru kumusoro or what. Munoi muchizongoti hapana zvatingaite ngatiiti, but vakawanda vanenge vari panguva yakaoma even ma-leaders acho. Nekuti even pachapushwa vari pasi iwe leader ndiwo yako inofanira kunge iriyo iri pamusoro ende inofanira kunge yakawanda kupfuura yechi apa iwe wacho hautorina. Saka kwese kune kuri kuomerwa but iwe unonge kuti ndakungoita because ijuitire kuti ndiri kufanira kuzviita. But sometimes hauzoendi zvako kuvana uchiratidza kuti ndiri kudai zvangu asi zvakadai asi zvine zvakatooma. Even ma-leaders acho anenge atoriwo panguva yakaoma but handizivi kuti kusazarukirwa kana kuti chii. Mune muchingoita asi mune muchitoita kunge makaita kakumbunyikidzwa. But inotanzwa mwanhu vanobva vati unoona kuti isusu zvinhu zvinenge zvichinetsa isusu ma-ordinary people vari muchechi, but ma-leaders every Sunday vanotoita make sure kuti vapa matestimony. But nditoshamisika muchiti imimi kuma-leaders kwacho ndo kuri kutangira kuoma zvinhu ko isusu zvedu vamwe vese. Pamwe zvinosiyana, pamwewo kumwe kwacho ikoko hako pamwe ndizvozvo but nezi nyaya yekuti mune makuvharidzira here zvinogona kudaro futi zvinoitika. Aiwa izvozvo zvinotoitika. Matestimony anogona kubikwa nekuti inenge yato marketing strategy yekuti vanhu varamba vachidi vachiuyawo nekuti kuuyawo kwevanhu kuuya kwemari as well. Kune kusheva nyowani vakauyawo mari inenge ichiwandawo muchechi. Saka zvinoitika. Pane nyaya dzaimboteerwa naApostle kuti
Unoziva kuti kune mumwe munhu anogona kunokwereta mota 3 weeks achiuya nayo mota kana 3 months. Muchiona maitadiwa vane Range Rover iri panze apa. Maitadiwa nhasi vaine Benz. Maitadiwa nhasi vaine mota yakadai. Iwe usingazoti aiwa maitadiwa mota dzavainadzo hadzisi dzavo. Prophet wozongoti tengesai mota dzenyu takuda kuzarura madoors. This is your year. Ndio atinonyanyonzwa kumachechi kwedu. This is your year. What varege ndichese nditedzero maitadiwa vatengese imwe Benz ka. Imba ye ndofunga imba vabereki vangu ndogona kuitengesawo tikaita sei. Tikapindawo mu this is your year. Patotonoti this is your year yacho haisi yako. Chii chinenge chichiitika ipapo pakuti zvemumwe munhu zvinogona kuita sezvafamba zvako apo watengesa imba usina pekugara wakutoroja zvinhu zvatoita wese. Ndo zvakatowanda kazhinji. Ini nangu senge kwandakabva ndakazviona kuti vacho vaitobvisa pahombe ndo vanhu vakatodonha zvakasimba. Handizivi hangu kuti chii chainyatsoitika taito sarawo tine mubvunzo pamwe pacho tichitombobvunzana uchitoverenga kuti ko ningi uyu akapa motikari uyu akapa chakati but sei zvinhu zvake zvatodonha anga ari nani before pane zvaakatoita. Saka zvinhu zvacho zvimwe zvacho hatitoziva kuti zvaifamba sei. But ini chinondinetsa ndechekuti machechi aya toziva sei manje kuti kuchechi uko maybe kwandakuenda uku ndinogona kunge ndakakedywa hangu because 8 years mama uchiona zvinhu zvidonha uchiramba uchingoenda uchingodzokera. Inyaya yezvigaro here kuti manje ndikabviswa ndikabva kuchechi ndilizi uyo ndoti ndobva here kuchechi kwandiri uku ndo secretary ndobva ndasiya futi chigaro ndinotanga futi unongonogarawo mabhenji inoita ordinary person here kana kuti inyaya yezvigaro here zvitoti vanhu vasabve kumachechi kwavari kuona kuti zvinhu zviri kudonha but vanhu vari kuramba vakanamirira dzimwe nguva chigaro futi chinogona kudaro chinotogona kukudaro kuti unongochi bachire utungamiriro rinenge richiti neuchinyatsonzwa kuti ndini zvekuti zvimwe zviri araundi you pamwe unenge uchita hope uchiti pamwe zvichazoita. Saka izvozvo futi zvinoitika bachire utungamiriro rinogona uchikuvara uripo kuti ndasvika maitadi wanzi mamukaseko secretary wozofunga kuti asi wadzokera kumba hapana imbiri chete izita chete. Tine vamwe mama vanowanzotitsvaga vachiti ine ndafamba ndamboenda kumachechi ka vanhu vanobva vati dambudziko renyu rekupera kwezvinhu zviri kukonzereswa kana nemusha kwenyu asi rambai muchimboenda kuchechi asikana. Munhu oenda makore nemakore nemakore oona kuti ko zvazvinenge zvikutoita wese zvichida atengesa zvinhu zvake zvese aendesa mari idzodzo kuchechi. Murume arizosvika pakuti shamari ina handichazvikwanisi ndakusiyana newe. Vana voenda nababa ungosara munhuwo zvake pamwe wapapa wenzi maitadiwa wakutosara kunzi sisilizi hausisina chinhu ozoda kuti papaya rega ndichimbofunga kuti rega ndimbofambawo muchivanhu ndizvise kuti chii chakaitika unzoti aiwa upenyu hwenyu hwakatokedywa pamwe kuchechi kwamakatanga kuenda umwe kwese kumama ungoendawo henyu but hapana ndo pakatangira kupera upenyu. Chinozoita kuti vanhu vasabvume izvozvo asi munhu anongoti akaenda kuchivanhu ombotiza omboti but kuchechi kwekweni vanhu vakazondiona ndisapfeke bhachi vanozoti chii zvoita kuti vanhu vasade kubuda pachena kuti iko zvinova kuenda kuchivanhu zvakare vachienda kuchechi chii. Inini chandinoona kunyanya background kunyanya even mudzimhuri dzatine takaberekwa takura tarerwa tichingonzi tinonamata takatoudzwa tikatokura tichitoudzwa kunzi zvinhu izvi ukatozviita wato munhu akaipa zvakutoassociatwa neunzi waromba or something ndo zvazviri. Saka zvinobva zvanetsa kuti ubude pachena because even background kumhuri chaikoka unopesera wawega wakutonzi uyu zvaakuita ka. Saka sometimes kwatiri kutobva futi kudzimhuri zvinotozodawo maybe Mwari kana vakawanza nyasha nemudzimu yacho ikawanza nyasha kuti vanozogona kuzarukirwa nekuti kana isusu takatokura tikarerwa takadaro tichitofunga kuti ukangotaura zvemudzimu wakutonamata vanhu vakafa ndo zvataiudzwa ndo zvatakakura tichiudzwa ndo zvatiri kudzidziswa mumachechi kuti mweya yetsvina mudzimu mweya yetsvina ndo zvatinenge tichiita sei tichiudzwa. Saka kuti ubude pachena kumhuri wakutoita kunge munhu apanduka munhu akutoita zvimwe zvinhu zvisingaiti. Samaitoituka kamidzimu kumachechi aiwa kumachechi tine titotuka zvesho mazowanawo opportunity yekusangana naapostle vambva vatanga kutaura zvemudzimu nekuti apostle zoti vanoti aiwa munhu wese kudza midzimu yako then Mwari woita sei womukudza zvakare. Ndakaona iri interview paFacebook ndo pandakatora namba ndokuya kwandakaita but musi wandakabhuka ndichitaura navo ndakatorota hope idzodzo dzega ndo dzakaita kunge dzakandiratidza kuti ukoko
ndiri kunotambirwa zvakanaka nekuti ndakangorota asi pandakatovarota ndakavarota ndichitokumura bhutsu vachinditi nditeere ndikati inini dream ndakangomuka ndega ndine feeling yekuti I think iyi path ndo yandikufanira kuita se kuteedzera ende zveshuwa pandakauya ndakagamuchirwa zvakanaka zvinhu zvenyu zvikabatwa hazvo zvakanaka makaudzwa here dambudziko here kuti riri kupi kwarakatangira macheche kumashure here kana kuti current chechi ivo vakatotaura kuti current chechi macheche kumashure hapana zvakutaura saka vanhu makakejwa zvinoita sekudaro takatarisa mama kune vamwe vanhu vanotoramba izvezvi mwe munhu ari kutoona but anoti vatanga kuda kutiparadzanisa nemacheche edu vatanga kuda kutiparadzanisa nanapapa isi taitodarowo futi ndimi vamwe vacho aiwa taitodarowo futi isusu toziva kuti plus vanhu vari paleadership ndo vanowanzoprotecta zvisingaiti vanhu vamwari problem inotoitika mumachechi kuyaka tinogona kutozokanganwa kunamata Mwari tigopedzisira totongoita kutonamata munhu zvekuti the way yatinogona kudefenda munhu ka dai ariwo madefenderi atine tichiita kana Mwari ka mheno handizivi kuti vanhu tingadai tiri papi but tinopedzisira tatokanganwa focus yedu yekuti tinoita kutarisa pamunhu kudarika Mwari zvekuti even munhu akatotaura kuti mai ava ndavaona vachidai ini ndinobva ndatovarerera kuti aprofeti vangu kunyepa ini ndinotovaziva as if ndinogara navo 24/7 ndo zvazviri mumachechi kana tapinda tinopinda nemwoyo mumachechi umu nemwoyo wese bcause ndorangarira kuti titori nehama dzeduwo dzekuti dzikada kungotaura kuti but munoziva here kuti profeti venyava havanyatsofa iwe inenge pokagara ipapapa ndiprofeta sadza rauri kutodya iri kairi ndiprofeti vari kuita kuti tidye mumba munomu woutaura zvinhu zvisina nebasa rei zvokuti tinotopedzera takutorwisana apa munhu waMwari akatorara zvake kumba kwake tinokanganwa tinopedzera takutonge tiri kunamata vanhu darika Mwari ndo problem yatakuita mumachechi but mama ndichida kubvunza ipapo chii chinozoita kuti tisvike pakutenda zvakanyanya munhu waMwari tichikanganwa kuti munhu waMwariwo anototendawo kuna Mwari ndofunga kuti pamwe ndo ukauti hwacho ihwo kuti pfungwa dzinenge dzabatwa funga kwachoka kune kwato handisi kuti ndingati chii zveshuwa indo zvandotofunga kuti pfungwa ndinofunga dzinenge dzatobatwa nekuti soka unotoona profeti vamuka vari pafront page yeHmetro but nharo dzatinoita ipapo tinotoramba tichienda kuchechi kuti aiwa kana aiwa profeti vafremero hanzi vafremero pamwe kutonzwa voisi raprofeti vachitaura kuti aiwa ndakarara naye mudzimai uyu asi isusu vatendi aiwa kana ariko maskandal akawanda ekuti vanhu vaMwari tinotovaona agonzi kwalika zvakadai but still machechi iwayo achiri kwakavhurwa ari kutoenda mberi anenge achingoenda mberi ndo zvazviri ndofunga tinobatwa mama saka kuchechi muchiri kuendera mazona ndakamira manje kana mamira apa toti hameno mamuri secretary mamuri treasury mamuri chi mamira makaudza here munhu waMwari kuti chii chakumisai kuya kuchechi toziva kuti munoteerwa ka ko chii asi kana mazuva chiri kuitika aiwa hakutaura ndakumbotaura ndakangomira kuenda hambusati mafonerwa here kana kuteerwa aiwa pane zvimwewo zvakazongoitika saka makazongoto ndizvozvo but mama togarai matoona kuti saka matambudziko ese aya ekuti zvinhu zvakatanga kudonha hazvina kuafekta here kumba kwenyu inini murume wangu aigara achingo munhu anoita kunga nekabelief kezvinhu zvechivanhu but inini ndaive against him zvekuti dzimwe nguva ndaitoona kunge atori satani wangu chikarashara kuti iwe kune midzimu iriko zvakadai ndoti iweweka ende yaitove prayer point munhu anda kutoti ndofunga ndakaroorwa neprayer point because ndaive neprayer point yekuti munhu uyu kauye izvi zvinhu zvaanobhilivha ini dai aita sei asiya but iye zvino ndo pandakatosanga kuona kuti zvimwe zvinhu zvaaitotaura chokwadi ende iye anga kutotaura kuti uri kuona zvimwe zvinhu zvandaikuudza kuti zvakati tarisa uone nditori kuti maybe midzimu yababa ndo yaitombokuchengetai sometimes yenyu muchituka mukati zvinogona kudaro mashoko enyu mama tichida kuzotaura naapostle mashoko enyu ekupedzisira kune vamwe vanhu vekuti izvezvi vanodefenda munhu waMwari kana munhu waMwari anoonekwa kunge ndiye Mwari atidziya apa ukavaudza kana chinhu anoti asikana kana zvato zvemachechika hatingatoparadze ukama mashoko enyu imimi nematambudziko ese amakasangana nawo
pazvinhu zvese, nyaya dzekuti mari dzakatanga kudonha mumba makanga musinganyatsonzwanana nababa vachitawo zvechivanhu imi muchita zvenyu. Mashoko enyu kuvanhu ivavo ndekuti kudii? Ani mashoko angu ndekungoti kana tichinamata hatinamate tichingoziva kuti midzimu iriko. Tine kwatakaberekwa, tine kwatakabva, tinotori nemadzitateguru. Midzimu iyoyo inotoshanda, ini ndazviona from experience. Kunyange tikanamata ngatiregedze kutuka midzimu. Midzimu naMwari zvinofambidzana. Nekuti even Bible racho ratiri kuverenga ukada kutarisa vanhu vakafa, vanhu vakare vakafa. Vacho vatiri kuverenga nezvavo. Saka kuri titori midzimu futi yevamwe vanhu kana takuda kutozvitarisa. Saka kana tichinamata tisambva tatuka midzimu. Nekuti even if ukabelieve mudzimu yako azviri kuti watuka Mwari. Ende hakuna kwazvinonzi ukaita zvemidzimu hauchatenderwa kunamata kuna Mwari. Nekuti even ukatenda kumidzimu uchakumbira midzimu yekuti mundisvitsirewo kuna musikavanhu, musikavanhu ndiye Mwari. Saka kureva kuti zvinoshanda hendi nehendi. Mazotanga kukudza midzimu yenyu, ndeupi musiyano wamaona so far kubva pamaita mafaya kuchechi apa muchibvisa midzimu mamuri? Aiwa, yezvinezvi ndinotoona kuti mikana chaiyo yekuti yekuita mari, because ndiri munhu anoda hake zvemabhizinesi zvekutengesa zvekudii. Mikana, aiwa, ezvinezvi mikana ndikutoona zvatone musiyano zvatovhurika, zvativhurikei. Panguva mamuchiri kuchechi pamaita zvetu mabhizinesi muchitengesa chichaitika? Pfungwa yacho yanga isinganyatsobate yemabhizinesi. Because nguva yakawanda yaperera kuchechi business. Nongo uchingo inini personally zvokunyatsoti ndaitotemba zvakanyanya kumurume, but inini ndainyanya kubva ndazviti zvandaichataura kuti bhachire utungamiri unenge wakuona unge ndo life, but wapedza kumba hakuna kana hauna chauri kuenda nacho kumba. Taitunzwa vamwe varume vachichema, ndofunga icheche kumarondera kwatikamboenda kuti mudzimai wangu ndofunga tatone kana 2 years atirare tese, atiite bonde, basa kuchechi 24/7 kuchechi, murachisvika 10 o'clock vana nababa zoti vadya here vaita zviriko. Ende izvozvo zvitoriko kumachechi. Ende unochiudzwa kunzi uri kushandira korona. Wosika zvemba yako wotomboisa pasaidi womboshandira korona. Unombotanga washandira korona first. Aiwa, hazveshuwa zviriko izvozvo. Iko kwakusikunyepa. Sai mai ngomuka motongoona kuti baba vaenda vana. Dzimwe nguva unotoraraka usiku kuine maevhenzi ariko. Kungobuda kana kusenodzoka mangwana, kuswera mangwana. Kana kuri kure kwamuri kuenda uruita wiki usipo pamwe. Apa vana vanhu vachidawo rudo rwani. Wamai. Mai vari mubhachi chete vari. Aiwa, bhachi reutungamiri. Kana wanyatsoripfeka ukapfeka saizi yaunokwana, hauzvioni zvese zvimwe zvinenge zviri kumasaidzi. Hauzvioni. Unozozona zvinhu doma ndipo unozoona kuti aiwa when it's too late. Okay, aiwa, tinotenda mama. Regaiko zvino timbotaura naApostle chimbonzwa kuti maproblems aya pamakauya nawo vakamagamuchira sei, nekuti Apostle ndonzwa vachiti ndorwadza usingaite nevanhu vanotuka midzimu yavo. Ende ndozvinoita kuti maproblems evanhu aite sei awande zvakare. Nguva yekutaura kwaita maitadiwa vachitaura kuti inini ndakanga nditoriwo mutungamiri muchechi imomo, but zvaizoitika ndezvekuti ndokufunga kana kuti mafungira angu taive takatokedywa tisingaone zvakaipa zvaitika muchechi, kuzosvika zvinhu zvangu zvese zvatanga kudonha tichituka midzimu yedu. Saka ndakazokwanisawo kuwana Apostle Monalita, ndikati aiwa, regai ndimboendawo ndimbonobatsirwa ndinzwe kuti dambudziko rekudonha kuri kuita zvinhu zvangu riri kumbobva papi. Regaiko zvino nditaure naApostle ndimbonzwawo kuti pakasvika maitadiwa nedambudziko ravo vakavabatsirawo sei. Tinoziva kuti zvakaoma kuti munhu asvika achitanga kutaura kuti aiwa, inini mudzimu ndo yandaitobuditsa for 8 years ndichituka ndichiti aiwa hakuna chinhu chinonzi mudzimu, nekuti ndokudzidzawo kana kuti kuudzwa kana kuti kuparidzirwa kwatenge tichitwa kumachechi. Apostle makadii? Ndiri pangu kwelesa wakadii? Ndiri pangu. Ndanzwa kufara singaite pandaona maitadiwa vachindudza kuti 8 years vachituka midzimu kuti hakuna chinhu chinonzi mudzimu. Saka zvazvitinetsa manje kuti Apostle nyaya dzemidzimu idzi vanodzikoshesa zvakanyanya. Pavakasvika maitadiwa muchiona kana kuti muchinzwisa nyaya yavo kuti ndo zvaitika for 8 years nenyaya dzekumachechi kwatenge takaenda tisingazive zvinenge zvichiitwa nanapapa kana kuti nanamama vatenge tichitiwo ndo vanhu vanokwanisa kutiendesera ramangwana redu kumachechi ikoko. Makavabatsira sei maitadiwa? Right, maitadiwa
munhu akasvikotaura chokwadi kuti inini kutowe pano murume wangu ndiye akatonditi enda aona kuti zvinhu zvanyanya kuipa mukati memba kusvika pakuti because vaitoti wanga vane 3 months wachitadza kubhadhara rent ende kazoona kuti pavanogara pacho nerenti yacho yenge isiri mari yakambowanda but wanga wakushaya mari yerenti chaiko but wachipinda kuchechi yakakura kudaro ine mukurumbira ende vatori nechigaro saka zvinhu izvozvo zvakandibata zvikuru ndikawaudza kuti aiwa hatisi kutombozvivhunduka because hamusi wekutanga mautowandisa vanhu muri kupupura kuti patakaona mavhidhios enyu takaona kuti muri kutaura chokwadi because ndo zvanga zvichiitika kwandanga ndiri kuchechi kutoti waiona kuti kukenjwa because pane hope dzimwe dzekuti dzinogona kuramba dzichidzoka uchitoudzwa namwari wako newadzimu kuti haisi chechi yangu iyi haisi chechi yamwari iyi zvimwari zvekumakingdom kwavo zvavari kunamata zvavari kuti hey in the name of Jesus hey mwari this zvimwari zvekumakingdom kwavo ndosaka uchiona kuti they are after business handiti havana tsitsi nemunhu havana chi saka ndakavabatsira chaizvo chaizvo zvokuti vanhu vane mufaro wekuona kuti zvinhu zvatoshanduka renti wakatokavha murume wacho zvinhu zvanga zvingori stuck kwaanga ari aenda kunze kwenyika kuno kusouthern Africa achiti aende anoita buying and selling amboriko but zvinhu zvanga zvakangomira asi pakangouya mudzimai wacho takatanga kuita munamato iwo ndikavaudza zvekutoudze murume kuti aite wachichema kumidzimu yavo kutanga kuti aiwa takakutadzirai kutuka kwataiita tatisingaziviwo asi takugamuchira kuti takaberekwa zveshuwa handiti ndimi marutsu eupenyu hwedu saka muchinamata mwari zvenyu zvakanaka musingatuke ndikati imimi chaiko ipapa mwana akakutukai how do you feel handiti inga munotoona paine kuripa kwokunzi akatuka mai chichi handiti vakati handifari zvechokwadi ndikati yes ndo zvinofananawo nekuti chinhu chese kana tichitaura zvinhu zvereligion or what tiri kutaura we are talking about maspirits handiti zvongofanana nekuti Jesu wacho chaiko kuti titange kutaura nezvake akauya akararama akazofa handiti spirit handiti ka saka chinhu chese we talk about spirit wana Abraham wetinoti God of Abraham chi spirits handiti saka ndo zvinofanana nemidzimu yedu saka yedu midzimu yobva yanzi madhimoni ndikati hamusikuona here kuti zvinhu zvakaitwa nemunhu handiti akanyatsokireta bo ndakamboita nguva yekutowadzidzisa ndikati varungu vakakireta chinhu ichi kuti tonyatsokeja sei vanhu ava handiti zvavo isusu ngatizvitorei kuti madhimoni handiti but zvedu tobva tati ndo maspirits akanaka handiti munokona saka ndo chinhu chamuri kuona kuti nanhasi mune maprofets nemaprofetess vari kushandisa that wakaona kuti kucolonize brain yemunhu mutema kwakanaka kwokuti titi zvake madhimoni handiti but zvevarungu handiti ndo zvakachena zvakanaka handiti ndosaka muchiona kuti mbira dzedu chaiko chii chakaipa pakuridza mbira kudai Elizabeth it's an instrument handiti yekuti munoridza muchipembedza kana kuti mwari wenyu asi mbira idzo dzakanzi hadzidikwi madhimoni voaisa magitari avo handiti muri kuzvona saka wakada kutrai kubvisa chese chinoitwa nemunhu mutema
handiti kuti munhu mutema azvione kunge sekutumidza kwawaita vanhu vatema vachivatuka handiti ka munguva yehondo kuti these are dogs, baboons. Saka ndo zvavakada kuti munhu mutema angozvione kunge asina kukwana kana asina chinhu chemurungu mukati maari handiti. Saka ndakavadzidzisa ndikati izvo zvinhu izvi kana muchida kuona kuti chinhu chakakirietwa nemunhu achiisa kuti chive nekurwisana kwevanhu, nekuti bhaibheri rakaiswa kuti munhu mutema achashaya peace until amen. Handiti achashaya. Tarisai muone zvavari kuita kumachechi, vari kupindirana here kumachechi kana kutukana nekutukana tozviona kusocial media handiti vachitukana nebhaibheri racho, uye achitiwa akaribata achitaurawo chirungu chake bhaibheri akazodai zvikadai zvikadai, uyu anenge ataurawo chirungu chake bhaibheri ndoriziva zvakadai zvakadai zvakadai, wachitukana wakadaro. Saka who is correct? Meaning chinhu chiri kukurwisanisa icho ndo chiri wronga, chakaiswa zvinhu zviri wrong machiri handiti kuti mugare muine kutukana nekurwisana handiti. Vadzidzisi vaJesu handiti wakamubvunza kuti tinonamata sei, akati ndopa wakapiwa Lord's Prayer, Our Father who art in heaven. But nhasi unoyu ndiani mumachechi vari kuteedzera izvozvo, ngoti ndo munamato tinongosanwa kuita zvapera toenda kumba. Asi nekuda kuti unokona kuti aiwa this is not enough handiti, this is not enough. Tinosanwa muone kuti paida kuzamwa kuti pangobatwe pfungwa dzemunhu mutema, kulimitwa kuti utaure zvauri kuda kuna Mwari handiti. Asi vakazviona ukaona kuti izvi hazvingaitisi kuti tinonamatiswa kamunamato kadiki diki kakadai, kozva ndiri kuda kunyatso offloada kuna Mwari wangu, ndichitaura na Mwari wangu ndoita sei, ndoregera handiti. muri kuzviona zvakawanda zvinhu mubhaibheri zviri kucharekwa nevanhu ava vari kutaura chaunoziva bhaibheri handiti. Saka ndakavadzidzisa kuti zveshuwa mutauro chokwadi, ndikati machechi mazhinji amuri kuona amacults ende nemadoctrines ndo ari kungobata vanhu chete. Munhu aringoisa doctrine yake womuchechi, isu muna hatidai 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 handiti, zvatopera. Then iwe unenge wangoteedzera izvo zvaidisapoti kuti kuchechi kwedu isusu hatibvumirwi kudai, kuchechi kwedu hatitombobvumirwi kushandisa salt, kuchechi kwedu hatibvumidzwi kana kushandisa mvura, tinongoleiwa mahenzi kana tinongonamata chete handi. munozvona yadoctrine yemunhu. Bhozi mungada kutarisa taakudzokera kwacho kubhaibheri, Jesu aishandisa zvakasiyana siyana kusunungura vanhu pakudhilivha vanhu. Pamba chaitosvipa mata ake mumavhu okanyanidza kuita madhaka, ozorera mapofu, munhu osvinura. Pamwe pacho aiudza munhu enda unozvinyika mumvura ine madhaka kuti maperembudzi apere handi. muri kuzviona aitoshandisa zvakasiyana siyana pakusunungura pakusunungura vanhu. But unoona munhu madoctrines emumachechi, munhu ari kuita zvaari kudai, avhura chechi yake ari kuda kuti vanhu vafambe nenzira yaari kudini, yaari kuda. Saka muchiona hondo handiti vanhu vachirwisana mumachechi. Saka ndakavadzidzisa kuti muri kutaura chokwadi apostle. Ndakaona zvakawanda kuchechi yandaipinda ndikaona kuti icult iyi yandiri inega ndite sei ndisuduruke. Saka ndakavabatsira zvinhu zvavo zvaakuvafambirawo zvakadi zvakanaka, hawachina chikwereti chemarenti, wakakavha zvese, wakapedza, wakuraramawo a normal life handiti. Asi apostle, iko zvino machechi aya achiri machechi ataiziva kare here kana kuti mamwe machechi acho atomabhizinesi? Nekuti kurovana kuri kuita vanhu apostle nenyaya dzemachechi dzikaidzi, wabazita rangu, vanhu vevanga vari vangu, unogona kuona pano pane apostolic chakadaro, apo pane chakadai, apo vanenge vakasiyana nemameters tushoma zvokuti ava vakatanga kuimba apo totanga kuimba kuti vakutonge competition. Asi unotonzwa kuti aiwa iyi chechi ine building rapa iyi, sawira wacho ndiye ari pa next to ane yake, vakangotedza kuirana, mumwe akaenda nevake, mumwe akaenda nevake. Machechi achiri machechi aMwari here kana kuti atomabhizinesi apostle? Nekuti tikuona kuti inyaya dzemari dzikuita kuti vanhu vavhure machechi aya. Right.
machechi ese azarayo ringori business ndo zviri kukonzeresa kuromba kwavo handiti nokuti munhu anenge akuda kachaunga chevanhu vakawanda kuitira kuti mari inge ichipinda handitika saka ndo zvakonzeresa kuromba kwakanyanya vanhu vachijoina maaccounts vanhu vachiita sei nenyaya iyoyo yekuti munhu anenge aona kuti inini zvino zvandavhura pangu vanhu vari kuuya vatatu handiti zvavari kuuya vatatu hazvisi kuitaka handiti anenge achida kuti vanhu vakauya vari 1000 or more vakabvisa madhona anenge achienda kumba akabata mari yake 3000 handiti saka ndo zvamuri kuona zviri kuitika izvozvo mukati mevanhu manyanya kubatwa zvakasiyana manyanya huori neunhubu nechinyaya kuti munhu ari kungotsvaga nekuti Mwari kana takutarisa Mwari rudo handiti wazobudirei apa wobvoenda panext door pemunhu waparadzana naye apa sawira wako muri kuti muri kunamata handiti wabva waenda panext paka and kana vakuimba wachimba wanotanga kuimba watanga kuimba wanotanga kudii things like that zvareva kuti hapana rudo ende hapana uchokwadi hwemweya waMwari uri kuflowa ipapo mahumbwe nekutsvaga mari kunenge kuchingoitwa henzi urombwa wadini wakura wawandisa nekuti vanhu vanotsvaga mari unotonzwa apostol vanhu vanogara pamba pamwe chete sandi yasvika kana kuti mazuva ese vanhu vatotaure vese nzaiwa kuchechi takatonzi musadyidzane nevanhu vekufm musadyidzane nevanhu vekuzayoja vati tese handiti tiri kungononamata Mwari mumwe chete chii apostol choita kuti vanhu vaudzwe zvinhu zvekuti musadyidzane nevanhu vekuchechi yakati isu tese tichiti tiri kuenda kunonamata Mwari choita kuti tivengane isusu pachedu vanhu vemachechi chii chinodaro ndechekuti hamuna Mwari mupenyu ari mumachechi imomo handiti kana muna Mwari mupenyu ndati Mwari rudo handiti saka chichaparidzwa rudo nekuirana kuti hazvinei kuti umwe wako ari kuenda kupi kana kuti ari kuenda kupi ndo handiti for example yangu inini handiti ministry yangu iindadi handitika right ndakakumbira kuna Mwari kuti Mwari zvamati mimi ndimire kuunganidza vanhu masundays ndingoramba ndichinge ndichiita nawo online ndimbodzisa vanhu vazive kuti kunamata kuita sei handitika mumagroups angu mune vanhu vanoenda kumachechi akasiyana siyana handiti kuine vanhu vanoenda kumachechi akasiyana siyana handiti mumagroups angu imomo inyaya yekuti handisarudzi ende chandiri kuda handisi kuda kukeja anyone munhu ngaaite zvakamusunungukira kuti aite sei aite awana rubatsiro rwangu rwaashaya kuchechi yaari kuenda handiti ngaaende kuchechi yaari kuenda zviri kwaari kuti azoti inini chechi handichadi handichade hangu handiti ndakuda kuenda kwakati kana ndakuda kunamata ndiri mumba mangu ndichifollow hangu apostle monalita nchidi handiti things like that vanhu ngavaregere kukeja vanhu handitika nekuvataurira zvakaipa handitika kuti machechi akaita sananhingi ndivoonaona ini pandiri kudzisa ndikungotaura machechi ese in general ngoti vanhu vari kurasa chinamato chakanaka pakuti vari kutukisa vanhu midzimu yavo asi ndo marutsu edu iwayo ekuti maancestors edu handiti hatisanirwi kuvarasa hatisanirwi kuvatuka nokuti ndokwatakabva handiti same applies nezvavari kuita kuti vanonge vachidaidza God of Abraham handiti Abraham anga atori tateguru wemamwe mageneration handiti saka isusu wai tisiri kutooma tateguru edu handiti tingomakudza tonamata Mwari chete hatisi kunamata midzimu
tinokudza midzimu yedu tonamata Mwari wedu zvakanaka. Yes. Apostle, tiri kuona zvakare mamwe mafundisi. Pandinonzwisa ndepekuti mafundisi haafanire kuwanawo mabasa awo here ekuti totozoti awa Monday to Saturday pastor kana kuti mama vanenge vari kupi kubasa. Because kuzona mamwe mapastor ari kuzotuka vana vesangano. Izvo zvawanda kakuti zvanaka kuti zvinhu zvese zvaonline nesada kuzikanwa zvichibuda pai online. Unozona pastor vachituka vana vesangano kuti shuwa mungaise tumari tushoma shoma kuti mukuti ndorarama sei. Ibasa redu here rekuchengeta mufundisi kana kuti ibasa ravo rekutiparidzira isu tovapawo zvatinazvo kuvatenda. Kana kuti tatowo basa redu isu rekuti vafidha nekuvaudza kuti aiwa mari yefizi inotofanira kutobva pai momwedzi yedu dzatichakanda pai mumabhasiketi. Pakamira sei? Vanofanira kunge vaine mabasa avo here, mabhizinesi avo here, avowo asinei nechechi kana kuti life yavo yese yakatongodzwa naMwari kubva Monday to Sunday basa rako nderekuchechi. Alright. Zvinhu zviri pakasiyana siyana. Anditi zvinodependa necalling anditi iri pamunhu anditi kuti calling yake yakamira sei. Icalling here ine pressure yekuti kuvanhu kuyakuyaku kune pressure yekuti hazvichagoneki kuti anga achiti iye ari kupfeka ari kubuda kuenda kupi kuenda kubasa nekuti anenge akuzoshaya zororoka kuti iye ane pressure yekuti daily kune vanhu vari kuda kutaura naye. Anditi tinofanira kuti izvozvi ndinewe pana ndine line revanhu vediaspora anditi vakabhuka anditi nezuro nekuswera kwanezuro varida kupinda neni pamatare anditi online anditi right ndichipedza newe pano ndatobhisi anditi iwe uri kufunga kuti pamwe Apostle ndichipedza nawo watosara wachigarawo kana kuti wachitorara ndito izvozvi ndiri kutobhoira brandwa nawo ndichavapedza here nhasi handiti bhosi mangwana ndine zvakati futi zvandinoda kuita handiti saka zvinodependa ndine vanhu vanenge vari pano paground wakandimirira vari kuda kundiona zvakare handiti saka zvakudependa necalling yako. Calling yako icalling yakamira sei handiti inokutadzisa here kuenda kubasa ende zvakakonfirmwawo here nemamwe maministers of God havakafambira wakatokuti aiwa imimi chipo chenyu handiti muri kuita basa iri raMwari mozovhurawo mabhizinesi enyu handiti hamuna kukambani yemunhu kwamunoenda handiti muchinzi muri kubuda muchienda kubasa nenyaya yebasa ramunaro handiti pane vamwe vanhu vokuti right haatomborina calling yacho zvekuti vanhu vemuchechi makauntonyatsoona kuti wedu wega kungoparidzirwa shoko kuti tidzokera kumba isusu tiri kuzobudisa mari tichinotsvaga help kwakasiyana siyana yekuti tibatsirwe handiti saka vanhu vanogona kutanga kunetseka kuti dai mufundisi atsvaga basa hake aenda kubasa tozongoparidzirana musi wesande panapa because pane vamwe wokuti ndewe kuparidza haatorina kana chipo chekudhilivha vanhu vane matambudziko akasiyana siyana hana ndezvekukirengera handiti saka unosanwa kuti munhu uziwe calling iri pauri kuti calling yako yakamira sei handiti uyezve ndichidzoka ipapo pakuti mubvunzo wako kana munhu imi mamutambira samufundisi wenyu handiti ndimi makutoita take care of that munhu kana matongomutambira samufundisi wenyu ndimi makutoita sei zvasiyana nemachechi ayo ekudhara ekuti vanotambiriswa ana Anglican, Roma, Methodist nemamwe amwe but aya ari kuvhurwa esa ndimi kuungana kwamaita muchimuunganira ndimi munosanwa kuona kuti mamuchengeta maona kuti matoita macontribution ekuziva kuti marentals ake inonzi chii chaadya chaari kupfeka handiti nekuti ndimi mamuunganiraka mukati tinoda maservices ako handiti vamwe mune muchiti pakati pewiki muri kuda futi maservice muri kuda counseling muri kuda chi saka anozongokuudzai kuti aiwa ndo basa racho randiri kutoita irori ibasa
but apostle wafanira kuzero kutaura vavega zvichida nemaleaders wo mamwo zvinozvika zvataura pamberi ipapo tese nesu maordinary people takutoziva kuti taisa ma$2 nema50 bondi nema6 zig izvo ndezvekufumuka izvo ndezvechinzara unotaura nechi unotaura nemaleaders emuchechi handitika kuti so organizai ndimi munotaura nevanhu ndimi munodai handiti asi ukaona munhu apa kuti akumira ega achitaura zvakazodai zvikazodai ndezvechinzara ndezvechii handitika izvozvo muchechi munoda order handiti ini ndinoziva because ndakapinda kuna naAFM Zayoja waisambona maimufundisi wachitaura chinhu but maelder madikani ndiwo waita sei waitaura handiti kutoti toda kuita zvakati toda kuitira baba namaimufundisi zvakadai saka toda kuti taona kuti mari yakati pamunhu tinokwanisa kuita zvitoda kuita kana kuti munhu ngaatenge chinhu chake chichiuya munhu ngaadai magroceries ngazvidai things like that not kuti iwo vanenge vakanyarara zvavo vakagara apa handiti maelders vachitaura nemadikani ndo anotaura muchechi saka ukazoona founder wechechi ari yato kutotaura pamwe anenge anziwo nemaleaders ake isa hatisi kuteererwa uchiona kuti beta ataure ari iye handiti okay. Pane mumwe mubvunzo apostle wataimbobvunzwawo kana kuti watiri kubvunzwa kuti hatichazive kuti machechi medu zviri kuitika hanzi maimufundisi pane dzimwe nguva dzekuti vanotomboekta kunge ndo mufundisi vacho saka hanzi hatichazive kuti ane mweya uri sexually transmitted here kana kuti chii chiri kuitika maimufundisi kana varorwa namufundisi kureva kuti vamufundisi here apostle kana kuti vanofanira kungonogarawo kunogara isusu maordinary people. Yeah, all right. Ipapo zvinodependa Elizabeth kuti maimufundisi kana kuti bamufundisi because pamwe calling inogona iri yemukadzi kutanga right murume pamwe asina right chinoitika ndechekuti kana muri murume nemukadzi handiti kama1 handiti zvama1 chinoitika kana muri muchechi maimufundisi hawana chipo handitika kana kuti chekuparidza kana kuti chekudhilivhawo vanhu kana checounseling hawana handiti murume ndiye ane chipo handitika chekuparidza deliverance counseling muvanhu handiti right or even gift yeningirikini yekuprofita handiti chinoitika ndechekuti iwe samai unoziva kuti calling yauna chingoendawo parutivi pababa handitika kana pane zvimwe zvinhu samai pamwe zvazvokuti kana kuti ndezvekunana china handiti sisters union ndiyo munopedzera noona maimufundisi maimufundisiwo havangazotadzawo kumirawo vachidii but when it comes kuma big services iwayo kuti masunday services nechii avanenge vachiita handiti kana maimufundisi wachiziva kuti hawana calling seina baba handiti ngavagare pasi baba waite sekutumwa kwawakadi kwavakaitwa handitika ivo vanongobatsiridzawo zvavo vachibatsiridza vari mudhuze nechi nemurumewo angave ari murume handitika mukadzi ndiye ane calling murume ngaangove muzasi memudzimai handitika achimirawo nemudzimai wake kubatsiridza achibatsiridza asi mudzimai aite zvaakatumwa handitika kuti anga achidi achiita handiti kwozoita vamwewo kutoti zvishuwa wese both of them vari gifted handiti saka kana vari gifted wese vane right yekuti uyu achibatsirawo uyu achibatsira uyu ari kukanzelawo vanhu uyu ari kuitawo zvimwe kana kuti vanoita counseling vari pamwe chete handitika kuitira kuti zvifambe saka hazvireveri kuti vanhu vanoona vachiita zvinhu pamwe chete chenyokuona kuti mudzimai wacho ari gifted here murume wacho ari gifted here muzvinhu zvaari kudi
zvaari kuita handiti muno zvinofanira for example handiti inini father apostle handiti munhu akaberekwa ane chipo chake handiti zvaakaberekwa ane chipo chake inini ndakaona kuti changu chakanyanya kudominata handiti chavo chichiri kumashure then I had to help ndichibatsiridza kuti chipo chavo chitese chisimbe then ndaiwaisa patest yekutwasa munhu akauya ndongonyarara handiti wotanga iwo handitika kupa munhu profesi kupa munhu then ndaitika kuti yes munhu paanenge achibvuma ndizvozvo chaizvo handiti munokona right kwauya futi vamwe vanhu handiti wachiita ndichitesta ndega kuti ndoona kuti because handizodi zvinhu zvokuti kana kuti nditi murume wangu is also an apostle yet chipo chacho chisipo paari handiti saka ndakamuisa patest handiti ndokuona kuti yes murume wangu yes apasa handiti chipo chake chapasa handiti akuudza vanhu profesi matare zvakakwana handitika saka vanhu ngavaregere tsika iyoyo kune vanhu vane tsika iyoyo yekuti vanoda kuita kunge vanojestirana zvinhu zvezvipo toti nekuti akuda kuti mukadzi apretendo kunge ane chipo chacho kana kuti murume apretende kunge ane chipo yeti chipo ichocho chisipo zvirimo mumachechi imomo but ndiri kuti ngazviregerwe kuti munenge muchitambisira vanhu nguva handiti muri kutambisa nguva dzevanhu muri kutambisazve nguva yaMwari handiti muchinyeba pamberi paMwari kuita sekuti muri gifted mise imi musiri munhu ngaaitewo zvaanokwanisa handiti kunyange mai vasina chipo izvi kana zvekuprofesaya kana chi havangazotadzawo counseling handiti ngavaitewo kana counseling muchechi nevanhu chichi ndizvozvo zvavanoita vanotorawo pati yavo samai nekuchina kuya chemadzimai woitawo izvozvo zvimosira munhu anenge ane chipo chacho angava ari murume chaiko handiti siyira mudzimai wako zvimwe zvinhu zvaunoona kuti izvi zvino handiti handisvika hangu ikoko izvi zvazvelevel dzavo idzi regai waiti regera aiti kwete kunyebera vanhu yes vamwe vakazoona kuti zvinganetse vakati aiwa mudzimai iwewo wa prophetess inini ndakuita zvechivanhu saka vanhu vaiti vakatadzwawo kwaprofetes woendeswa kuna baba unopiwa midzi nekudidi vakatadzwawo kwababa umbonzi aiwa mboendai kuna prophetess saka tinazobinyazobatanidza kuti rabhizinesi rafamily business here zviri kufamba sei vanhu vari gifted zvakasiyana here kana kuti kangoti zvichida Mwari akavapa zvipo zvakasiyana kuti aiwa ava midzimu yavo yakati aiwa iwe itako zvechivanhu iwe waiwa kontinya yako nekuita chi basa raMwari saka tinazozoti mumba imomo zvinozogarisana sei mwakutaura zvemidzi dzake nevadzimu vake mwauti aiwa hakuna vadzimu aminoti havasi kufambirana here pakuita kutoti here baba vakutoti inini ndatonyanga pana ipapo manje apostol ndo patisina kuzobatanidza metsi dzacho kuti zviri kufamba sei nekuti vanhu vakambonzi aiwa prophetess vati havasi kuzvikwanisa aiwa endai kuna baba vanonokubatsirai nemidzi nemishonga aiwa vanokubatsirai zvinotozoti nyaya dzinozotaurwa mumba manje apostol hadzizopesane here nekuti kuti tiri kuita mafaya bonetsa midzimu hakuna chi chinonzi midzimu baba vanoti aiwa midzimu iriko hakuzi kuconfusa vanhu here apostol aiwa zvareva kuti zvinhu zvavari kuita vese vari tu vari kuita chivanhu handitika waita chivanhu chavo vanobhilivha kuti Mwari variko vanonamata Mwari wavo handiti pati kuvanhu kuchechi havasi kuda kubudira vanhu pachokwadi woda kuti mukadzi ati ina handingarambidzi munhu murume nekuti ari kuita zvekudzinza rake but inini ndiri kufamba ndiri uku handiti ndiri prophetess ipapapo zvinhu zvisina order matsotsi handitika vanhu ivavo ngavabude pachena wabudire vanhu chokwadi pachena even kuchechi ikoko ngavabudire vanhu pachena kuti aiwa inini ndiri prophetess but inini ndinobhilivha muchivanhu
handitika ndinobhilivha muchivanhu kuti chivanhu chedu chiriko. Hama vadikani ngatigadzirisei chivanhu chedu tonamata Mwari wedu zvakadi zvakanaka handiti. Ndo zvinodikwa. Ndinomwe prophetess akauya panapa ane ministry yake nemurume wacho handiti, but vakakwanisa kutaura patakakufollowa takaona kuti this is the person ari kutaura chokwadi kuvanhu handiti, kuti hakuna kwatinorasa midzimu yedu toti isusu tiri kunamata Mwari unless under satanism or what. Hatirasi midzimu yedu kana tiri kunamata pachokwadi, tichinamata chinamato chakajeka chaizvo chaMwari mupenyu, the king of universe handiti, musiki wedenga nenyika. Tinokudza midzimu yedu, tonamata Mwari wedu zvakanaka. Apostle, chiri kuita kuti namunzo maita edu vachiti kumhuri kwatakaberekwa zvekutoenda kuchivanhu kana kuudzwa zvemidzimu, zvinhu zvaitoyera, zvinhu zvaisataurwa tauro. Chinozoita kuti vanhu Apostle usiku vamhanye kuchivanhu. Aiwa makuseni vatomhanya kuchechi, aiwa ndimai vebhachi, ndimai veruwadzano. Chinoita kuti vasazokwanise kubudirana nevamwe vavo pachena. Kuti aiwa vasikana kwandiri kuponera chaiko ndiri kuenda kunobatsirwa kwaApostle Monalita. Asikana yangu vaikuti tiri kuda hedu zvechigaro. Samaita dongo kuti aiwa inini ndanga ndine chigaro ende kuti ndichisiye zvaindinetsa. Kuno kuchechi tiri kuya hedu kuzonamata Mwari zvichida nekukwidziridzwa kwandiri kuita pachigaro. Chinozoita kuti vanhu vasabudirane pachena. Asikana kuti mukuona mazuva ano asikana aiwa gara henyu, asi inini kwandiri kuponera ndiri kubatsirwa kwaApostle Monalita. Chinoita kuti vanhu vasade kubuda pachena ndo zvandikugara nchitaura kuti vanhu ngatibvei pakutya. Mweya wekutya hauna kwauchatisvitsa semaZimbabweans handiti. Ngatibudiranei pachena kuti wedu we zvamuri ipapa handiti, muchitimima hamudi zvechivanhu chichi makabvepi? Marutsu enyu ndeapi? Wachakupindura ndo kama tateguru edu acho. Alright, ndatinamatai matateguru here? Aiwa kwete komanje chiri kukunetsa ichi kuti ngativakudzei, ndiwo wakati tione nyika tive pano pasi. Matateguru iwayo ndiwo vakatanga kuziva Mwari tisati tamuziva. Still hamuda, asi munoti God of Abraham. Abrahamu nditateguru wekuvarungu handiti. Jesu nditateguru wekuvarungu, asi tiri kumukudza. Isusu tiri kuti hatisi kunamata midzimu, tiri kungokudza midzimu yedu. Tapedza kudaro todini zvedu, tonamata Mwari handiti. But vanhu vanowanda kutya kubuda pachena kutaura handiti. Vanowanda even mumachechi imomo kuti wabude pachena munhu anowana testimony kuno kwanditi. But kana amira kuchechi kwake uko ndoda kutenda Mwari wayo wechechi yeno chinyi handiti. Mwari wababa nhingi, Mwari wamama wedu nhingi, ndiMwari wanoshamisa handi murozvana. Handiti vamwe munozviziva ndakanga ndine dambudziko rakati, asi isusu onai ndiri kuvhara. Onai tine vanhu vari kutenga dzimota panapa mastands. Tawaitisa zvemidzimu izvi tichienda nawo kusango kwachinodira doro pasi, vachidiva pedza tonowagezesa mhepo dzakaipa kumadziva hakusi kwamene vanoenda vachinoita zvekudza zvemanjuzi izvi handizvizivi. Kumadziva kunoendwa vanhu vachinogezeswa mhepo dzakaipa dziyerere pakuyerera nekutonhodza hondo inenge ichikuteerera muupenyu hwako. Inonotonhodzwa mumvura mumadziva kuti ngaiyerere iite sei iende handiti. Wochizoitwa munamato wako wekupedzisira wokuchenurwa uchikumbirirwa handiti kakuti Mwari nevadzimu wakuitire zvakanaka paupenyu hwako, wakuvhurire zvakanaka, zvatopera handiti. Saka ukadaro wakutoenda uko wakunonamata hako zvakanaka kuchechi, unotanga kuona zvinhu zvakufamba. Varipo vanhu vakatenga dzimota pano nechi, ndikazoshamisika wachinopa patestimony handiti mumachechi wachiti ndinotenda Mwari chaizvo
Mwari wechechi ino, Mwari wababa Nhingi, Mwari waprofetesi Nhingi, ndinovatenda chaizvo kuda kuonekwa manje. Ndatoone mota nyaya inenge iripo paElizabeth anenge akuda kushamisira kuti nekuti vanhu vanenge vachibatirwa pasi mumachechi avo handiti. Saka paanenge ari kubatirwa pasi mumachechi apa mutungamiri anga asi kuonawo kuti munhu problem yake uyu ari kungoda kugadziriswa zvinhu zvemidzimu zviri kunetsa izvi, agadziriswa then handiti zvinhu zvake zvofamba zvakanaka. Saka anenge akuda kunoshamisira sort of kuchechi kuya kuna anenge auya atotaura testimony, atouya nemota atoratidza handiti, atotaura ndakatenga stand yangu ndakadi. But nyaya inoitika ndeyekuti kudzokera kuya anenge akuda kunoshamisirira chete. But ndoshamisa sei oita sekuti Mwari wechechi akazondinzwa. But ndoda kungokurudzira vanhu kuti musadaro. Zviri nani kuti ungoti Mwari newadzimu wangu wakandibatsira, kana kuti uchizwa kuti akudi kwewadzimu, asi taura ngoti Mwari newadzimu wangu wakandibatsira. Kana ukazonza zvewadzimu zvamakutaura muno muchechi, kutaura kuti aiwa ndiri kuziva kuti Mwari newadzimu wangu wakazondinzwa. Taura bhotsi kana testimony watoitaura watoitaura. Mwari newadzimu wangu wakazondibatsira, vanhu vaMwari. Ndo pandasvitswa naMwari newadzimu wangu. Kana ukazoda kuti manga makutaura sei, munoziva kuti muno muchechi hamudi kutaurwa zvewadzimu, toti wedu we munhu nemunhu neupenyu hwake handiti watopedza. But vakawanda inyaya yekuti vanotya Elizabeth, kutya kuti zvino ndikazonzwa ndakutaura zvewadzimu, zvino ndikazonzwa ndakutaura zvewadzimu, vanhu vachati iyo nyaya yekuraramira umwe munhu inonetsa. Apostle tichipendera mashoko enyu ekupedzisira takatarisa nyaya yamaitadiwa yekuti ivo vari kuti ndakanga ndatoone kana masvondo ekuti ndaitozoti svondo rino rese ndenge ndisipo vasisina kana nguva nemhuri yavo, vakungoita zvechechi kupera. Tine madzimai apostle azviparadzira misha yavo nekuda kwemachechi. Monday to Sunday munhu anenge ari kuchechi, Monday to Sunday munhu anenge ari kuchechi, kwazoita big Sunday, kwazoita all night prayer, tiri kuenda kugomo kumutemwa tichanoita 4 days. Vakadzoka mama vazoti kune nyaya dzatoda kunoita kuzumba uko, tine nyaya dzekudzinga mhepo. Mama vazoti handei kwakati tine makanseling atida kuita ekumamarriages. Mama vazoti nguva nevana pachisina, kuti vachizoti mwana ari kusvika kumba here, ari kurara pamba here, zvichida vamwe vacho vanenge vatone vana vasikana vanoda kutariswa pese pavanenge vari. Asi kuti vazoti vana vacho vari kuita sei, baba vari kuenda vadya here, zviri kumbofamba sei pamba, havachazvione nekuda kwenyaya dzechechi. Mashoko amukade kupa madzimai zvichida nevamwe varumewo futi variko vanodaro teedzana nechechi kubasa cheko hachaende. Vangoti apostle vakati zvichakati, profeti vakati ukaenda kuchechi wapadhuze kugadzirisa corona, tiri kushandira corona. Asi kumba lendodha vasi kuda zvecorona, ungaudze lendodhi kuti ndiri kushandira corona vachida mari yavo. Mashoko enyu apostle ekupedzisira takatarisana nenyaya idzodzidzi dzekungoteedzana nemachechi vanhu vasingaite zveupenyu hwavo ndekuti kudii? Alright, ndoda kungoti vanhu ukatarisa vanhu ivavo Elizabeth ndo vanhu vanenge vakakejwa mumachechi iwayo zvakanyanya. Vanhu haatogoni kugarisika mumba make ari kungofunga kuchechi kuya chete kuti dai ndanotsikamo ndichingoonekwa ndichitenderera. Nyaya yekuti vanenge vakejwa kudhara vanhu vaya handiti kuti anokanganwa upenyu hwake iye, kuti upenyu hwangu warati ndiri kuenda uku ndiri kunodzoka ndichidyei mumba nevana, handiti ndiri kuenda uku ndiri kudzoka ndichisvikoita sei nevana, ndanoswera kupi, ndanoswera kuchechi. Inyaya yekuti vanhu ivavo vanenge vakakejwa, ndo vanhu vamwe vanenge vachitoshandiswa mumachechi imomo. Zvinhu zvechechi zvinoda kuve normal. Ukangoona zvaabnormal chete what is a very big question mark. Ende zvakare iwewe semukadzi ane mhuri kana sababa vane mhuri, siyai kamasinguzi vaite izvozvo zvekuti havo vanogona kuonekwa every time and again kuchechi. But imimi vanhu mune mhuri hazvinyatsoiti nekuti munenge mashandira mhuri nguvai, munenge marongowo zveupenyu hwenyu nguvai, kana muri kungomukira kuenda kupi, kuenda kumachechi. Hachisi chinhu chakanaka ichocho. Vanhu ngavaone kuti chechi chokwadi irimo mumba mako imomo muri kutiza imomo. Ndo mune chechi imomo kutanga.
tanga wanamata, tanga watsvaga Mwari iwe pachakuru mukati memba yako. Uku kwekunoungana uku ndeko kunoungana kuti muwadzane chete nevamwe, pamwe kusimudzirana pamweya yenyu, kunamata muri pamwe chete makawanda, handiti nekuzotsvaga kuviganawo chete, ndo zvinenge zvingoripo. Saka hachisi chinhu chokuti ungachikoshese stereki ichocho chekuti uruda kubuda iwewe uchienda kuchechi, uchienda kune ungano yevanhu. Chechi iri mumba mako, ndo muunotanga kuita zvakanaka, ndo muunotanga kunge uchinamata uri mukati memba yako. Apostle, kune vamwe vanhu kuti wakamutarisa kudai unoshayiwa zoti saka kuchechi kwacho ari kuenda kunoitei. Sunday to Sunday ari kungoenda, but zvaanoita kana mabatiro anoita vanhu vaagere navo pedyo naye zuva nezuva, anonokudza mufundisi, agokudza overseer, agokudza treasure, asi mudzimai wake nevana kana nedzimwe hama dzake hadzitodi kana kumuona. Mumwe anotoprefer kuti mai vaya kana mati vapi, kunorara kwababa vaya aiwa bodo, vanotaurisa, vanonetsa, vanoita zvimwe zvinhu zvokuti unoshayiwa kuti saka bhachi racho vakapiwa seko kuchechi uku, vakanyatsopiwa seko chigaro ichi. Ameno, izvozvo hatizokwanise kujaja munhu, but unhu hwemunhu Apostle nekuenda kwaanenge achiita kuchechi hazvisi kubatana. Ndo zvandataura kuti Mwari rudo, handitika chechi iripo pauri iwewe, ndiwe chechi yacho. Handiti unosanwa kutanga wazvigadzirisa pachako, handiti kuona kuti mweya waMwari uri kuuya here uchigara mandiri kana kuti kwete. Because wakawanda vanhu vanodaro vanopretenda kuda kuratidza good picture out there, handitika yekunge munhu ane respect, yekunge munhu akapfava, yekunge munhu ane moyo, handiti wakanaka, unge munhu chini kana kuti anopa, anoti but mumba vanochema musodzi, hama dzichema musodzi naye, handiti kuti munhu ane moyo wakaipawo, handiti munhu ana moyo wakanakawo, munhu ane moyo wakaipawo, handiti variko vanhu vakadaro ivavo kuti vanoda kuzviratidza uso hwakanaka kunze uku kana waa mumachechi kana waa kunze uku, asi mumba ari makarwe, handiti. Saka ndiri kungoti inini vanhu vakadaro vari kupedza nguva, ndingangoti vanhu vari kuzvipedzerawo nguva yavo, handiti, because iwe uda kuratidza munhu ka, asi Mwari ari kuziva nevadzimu kuti iwe une mwoyo wakaipa iwe, handiti une mwoyo wakashata, mhuri yako iri kuchema newe, handiti hama dzako dziri kuchema newe, handiti but kunze uku urida kuzviratidza semunhu ane mwoyo wakanaka. Kupedza nguva kuya, unenge uchitotambisawo zvako nguva yako, uchipedza nguva yako uchidii, asi Mwari vanenge vachiona, handiti zvakaipa zvose zvauri kuita sei zvaunoita. Aiwa, tinotenda Apostle. Ndivunga mibvunzo yesiyana ndichikubvunzai, mibvunzo yadini ndichibvunzwa nevanhu kuti aiwa ini manje handizokwanise kuipindura manje, ini ndangoti alright ndichanosvitsawo kwandinofungidzira kuti munowana mhinduro yakanaka. Tinotenda Apostle, tinovimba zvakare kuti tichadzoka nemwe mibvunzo inenge ichibvunzwa nevanhu yavasingakwanise kufona pamwe zvichida nekuda kumanetwork kana kuma-airtime kana kushaya nguva chaiyo yekuti vabvunze Apostle direct, but tinongoita sei tinongovasvitsira mibvunzo iyoyo. Mazvinzwira muri eZimbabwe vandakagara navo pano ndiApostle Monalita, vandanga ndichitandara navo ndichivabvunzawo mimwe yemibvunzo yamunenge muchitibvunza kuti mbonotibvunzirewo Apostle kuti kana zvadai munhu unenge uchiri normal here kuenda kuchechi Sunday to Sunday, unongogara uri munhu wekuchechi, kana kuti kana wakuzviita zvakapfurikidza uchingonzwa kuti pfungwa dzako hadzichafunge zvimwe zvinhu, dzangofunga kuti dai ndaramba ndiri pachechi. Apostle vati aiwa, ukaona zvinhu zvakuita izvi zviri abnormal, ibva wagara waziva kuti aiwa pane zvakaitika panyaya dzechitendero ichocho, kana kuti wakakedywa ita uchiita zvinhu zvaunonoti aiwa izvi zviri normal. Apostle zvakare vari kuyambira kuti vanhu vaMwari haikonai kunyepera vamwe vanhu kunze uko muchiti aiwa iko zvino kuchechi kwandiri kuenda asikana ndo kwandipa matestimony, imi muchiuya pano paApostle kana kuti muchienda zvakare kunokudza midzimu yenyu somewhere
kungava kunana sekuru nana mbuya kwamunopiwa mushonga yekuti aiwa ukadai zvinhu zvako zvinofamba, ukakudza mudzimi yako zvinhu zvako zvinofamba. Tozokunzwai kumachechi uko mavo pamatestimony kuti aiwa ndoda kutenda Mwari wababa Nhingi, ndoda kutenda Mwari wamama andisvitsa pakuti nditenge property yese yandinayo. Izvo iwe usiku uchienda kunobatsirwa muchivande vazviramba apostle. Vati zvakare kune avo vanoda kuona apostle face to face, nhamba dzaapostle ndo dziri kubuda pazasi pescreen. Vafonerei vane mubvunzo vanoda kubatsirwa zvakare vari diaspora, batai apostle Mwanavita mukwanise kubatsirwa. Ichizosangana zvakare pamamwe maprograms Zita. Ndinonzi Elizabeth Nyawiyo, tichiti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.